just now. We say thanks for the source that you have to share. I'm Morganty, you're Mushax, you're Taxi. This sound that gets for every mom, you know. This sound that gets every mother they had Mushax are gonna give it to everybody. It's like for the moms. Look at I'm mine, Jimmy, come again, shut up. Look at I'm mine, Magandina, by Jirimana. Look at I'm mine, Jimmy, come again, shut up. Look at I'm mine, Magandina, by Jirimana. Ay, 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 Magali dzidzi za upenyu mukati musatora zvisi zvenyu makaratidza rudo rwenyu chakakosha kuva ndiri mwana wenyu ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandinapa chiri mwana ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandina pachiri mwana nawo yava nguva yangu yekusadzikisa zvishuwo zvenyu munonditendera here ndizvo zvandofunga pamwe mungapembere somwana wenyu ine ndayaruka kwamakabva kure muchichengeta. For now I'm just gonna bring it up. For now I'm just gonna bring it up. Ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandinapa chiri mwana ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandinapa chiri mwana. Ayaya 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 makandidzidzisa upenyu mukati musatora zvisi zvenyu makaratidza rudo rwenyu chakakosha kuva ndiri mwana wenyu ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandinapa chiri mwana ndakutendai amai ndimi kamakandizvara ndakutendai amai makandinapa chiri mwana nawo yava nguva yangu yekusadzikisa zvishuwo zvenyu munonditendera here ndizvo zvandofunga pamwe mungapembere somwana wenyu ine ndayaruka kwamakabva kure muchichengeta. For now I'm just gonna bring it up. For now I'm just gonna bring it up.